Streets social media. Imo mandino swera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei vazukuru handine chandasangana nacho. Ndine songo yandasangana nayo vazukuru inini. Regai totanga nekutotaura kuti inini I personally for this year ndo the best song yangu inini. Handiti because inziyo ine message imwe zveshua yandibata. Handiti ndoda kuti muzvinzwire mega muzukuru wangu anonzi Winza. Ane nziwe akaimba wachidedicate rao kuna mai vake vakashaika asi papoka ndatozwa emotional bozi ndanganda kutofungawo ndine vanhu vakandisiya muupenyu hwangu kusanganisira mubereki wangu handiti baba vakandizvara about 2 years 5 months ago vakashaika ndabva ndadzokera kumashure wazukuru ikoko chaiko chaiko also my first subscriber pa Saint TV muna katanga ku subscriber vazukuru akashaika teacher I think only 2 months changotanga channel and she was inspiring me zvakanyanya vazukuru so ndoda ngo dedicate song iko nevavaviri handiti mubereki nema our first subscriber so chiterera ndichikuradzai ka song kanoteera usati wa subscriber chi subscriber button on your notification bell so that whenever we upload a video, you will be notified and it will be the first person to know. Obva watozvionera. Kataura noma comments kuti what do you think about Winza ne song yake inotera. Na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Kibadachi, much love. Magatanga kutorwara amuna kuneka takabhadhazara vehama vakatanga kungokundimara upenyu ndobva vakatanga kumarara amai makaenda muzina kuti bai bai kutaura kuno mai mumbori bai ndakuzuwai maningi mai kakazuwai ndorumwe chete ndichateera bai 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 makaenda muzina kuti bai bai.